For thy people. Yeah, but I go tell it. What I tell you? Maybe no gonna bat wa pedo. Well, I should don't put that no better after my meters. Not this. This is it, guys, for the people. Hey, it's I wanna see. We have to say that in our nasi tiri pakutakura matombo etoilet zero dzatakura jecha vetoilet rekuplasta kitchen yamuri kuonayo saka tiri kufarawo nezvekuitika kuno kukusupa chii zvamuri kungoonawo zvekunaisiwa pano paipo vano zvidzimba zvematanda ike inobawo nedzimba kwadzidza kuti hatidzida kutipamba saka tinongotenda nebasa rekuita rasista shairo kuno kwatenda lachiyekera chinoda tauratiwa ndakanyatsosokanizvandigona sista shairo inhamo zvaya handina but otherwise dai ndati nemari yavanondipa ndaifangomboto vapori asi muswe birthday rako ndovagochesa yes we are sele naindafara nezvakakuitika izvi abasa riri kufamba chaizvo imba kicheni yakupera bedroom yakapera inokwapindwa mugomba reteleti wototi ivakwevo haya kundotenda weshuwavo hamurambe makada musadzokera sure haya tiri kutenda
people. Yeah, but so tell it. What I tell you?